Vana vangu nababa vacho takasiyana, vakangoti pandakazvara vana ndobva vati kumbokuda kuzvauri zvirema ndobva vaenda South Africa. Alright. Zvakadaro. Hatisi kuda kungoti vana vakangozvarwa baba. Toda kuti titangire pakatanga nyaya. Makatangawo muchigarisana zvakanaka here nababa vevana? Tikatanga chigarisana zvakanaka. Zvikatongozitanga pandakazvara. Zvinotawa uya zvakare kunongo kumayambara kwandauya kuzomboona boys dzangu ana Jayden naTawa anditi Tawa zviri kudidi? Zviri kufamba. Jayden ndepi yako? Webo. Alright. Makasimba? Makadiwa. Tiri nani kwakadiwa kuno? Kuri nani. Rise boys redu. Anditi chekutanga pane vasati vakambokuona vari kutanga kuona nhasi. Vangada kuziva kuti zita munonzani uye vana vari panapa ndanani? Zita ndinonzi Blessing Munangwa, uyu anonzi Tawana Nyasha, uyu anonzi Jayden. Alright, Tawana ane makore mangani? Ane 8. Ko Jayden? Ane 5. Dambudziko rine vana nderei? Vese havafambi. Alright. Vane chitimbodzokera mashure chii chakaitika kuti muzenge muri mega nevana? Baba vakangoenda ndobva ndangosara muchingovachengeta ndiri ndega. Alright. No, pakanaka. Vanenge vachida kunzwa story yachona iripo paFacebook, paYouTube nepafacebook munokwanisa kuiona. Ayo pari zvino tine kachipo kadiki-dikiwo katauya nako katoda kuti tinge tinongosvitsawo kwamuri zvishoma zvatinazvo. Saka chimbomirai makadaro timbonotora chipo chatinacho. Uncle Saint, the legendary Madvi, First Clan people. Diani, komano uche uyo. Ya kinywa. Adidi. Kawan. Wewe tunoda uchi kamala. Umu pale. Boy. Tawana zvake zvaite. This is a brand new shape for you, Tawana. Adede. But nina ndikuona kuti achafara. Saka ndikutsvagira ndingakutsvagira chitoyo unofara ndede. Toy yako. Zvoita ndede. Ndombokutsvagira toy yako. Nganditsvage toy yemunin'ina wachona. Kuitira kuti afarewo. Respect for the message, For you, my boy. Zingopera anditi. Zingopera. Hakuna achanetsa umwe. We are told. We are my boy. Izvo! Izvo! Matsva egega anditi. Zvako zvaita iwewe. Anditi. This is a wheelchair for you. Saka tiri kuti mai Tawana ati hamuchaite dambudziko pakufamba nevana anditi. Ma wheelchair awa manyowani. Umwe noumwe yani yake. Anditi. Tawana. Uri kunzwa sei? Uri kufara? Sure. All right. Jayden. Kanjani? Zviri kuita? Sa Jayden naTawana uyai tinzwe mashayiwa kuti zviri kuitika. Uyai tinzwe. Uyai muzoona maiuche evana. Uyai muzoona. Maisha kuti munhu wemuzoona handi munobetsera kutakura vanhu. Mune muchibetsera nomwe achibereka achipusha uku umwe achipusha uku. Anditi. Mauche evana. Ndaoneta basi. Muri kunzwa sei? Ndafara nevakandibetsera kutenga mauche. Vakomana umwe naumwe ane uche yake. Ndafara. Anditi. Kagrosari kedu kadika. Mungogamuchirawo zviduku kudai.
handiti tinotenda Mwari. Buti muri kuti kudine uche mafara panapa mai Shotoni vari kuchema panapa. Come close. Mai Shotoni muri kuchemekwa. Ndikuchema nekufara. Ndimi mabereka umwe kayo, ivo vakabereka umwe. Handikwanise kutsanangura mufaro wandinawo muzuva ranhasi. But ndongoda kuti sendi netimu rese nemhuri yese yeZimbabwe rakuwanirei nyasha pane zvamatiitira. Tinongoti Mwari aropafadze in every hand yese yabata kubatsira mai Tawana nyasha. Tinongoti Mwari ngakuitirei zvakanaka. Tinotenda. Amen. Alright, muri yeZimbabwe ndofunga muri ngozvionera tiri panapa. Mukoma vangu takauya muripo, tadzoka muripo. Muri kutiwo kudii kune basa rabatwa nemhuri yeZimbabwe? Hapana chekutaura. Bozi zvese zviri kuoneka zvaitika tinongopa kuna Mwari kuti Mwari varambe vaite zvakapfuura ipapo. Tinotenda. Alright, makule vatachitaura nawo sekuru handiti. So tiri panapa ka mhuri yeZimbabwe tichida kutenda zvakanyanya kune hama dzabatsira kuti basa iri ringe rinoenda mberi. Mauche ndofunga muri kumaona. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Tinogona kutadza kudoma nemazita asi Mwari anoziva zita vanenge vabatsira handiti. Zvikuru sei kuona vana vedu kuti kufamba kuchange kwakurerukawo. Chatakukumbira ndechekuti vana ava toda kuti vaende kuchikoro handiti. Toda kuti vaende kuchikoro. So takukumbira vanotibatsira kuti vakomana ava Tawana nyasha ne 8 years na Jayden 5 vange vari vanoenda kupi kuzvikoro, nekuti ramangwana redu riri muvana ava. Mangwana ndo maminista edu, ndo vana chiremba, vadzidzisi, ndo ramangwana redu. So hatigone kuvaita live out handiti. Hanzi tina ari kusara ndo theme iri mugore rino handiti rekuti leaving no one behind, including vana ava vagone kuti vange vari vanosiiwa zvakare. So aiwa tinoda kutenda vanoramba vachitsigira maprograms eSaint TV. Ndichida kungokurudzira kuti kana usati wasubscribe, this is the channel to subscribe to. Also let's go and follow our Facebook page rakanzi Saint TV. Isitapedza zvanhasi handiti from Uncle Saint nana Jayden na Tawana nyasha. For now tichiti it's much love. Aiwa ndichida kutendai muri yeZimbabwe nekuramba muchisapota kwamunoita Saint TV. Basa richienda mberi. Thank you very much kune vese vanoramba vachisapota maprograms edu. Chinova chinhu chinowinza mufaro. Aiwa pavhidhiyo ramabva kuona ndinovimba nekutenda kuti vazhinji mafara nekuona zvaitirwa vana ava. Vana vangu, vana vako, vana vemunin'ina wako, vana vehanzvadzi yako handiti. Vazukuru vedu Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Kune hama dzabatsira mai akatenga mawheelchairs. Tinoti Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Magroceries Mwari akuitire zvakanaka. Iye zvino sangu Saint ndakudzokawo kwamuri. Ndisati ndakambozviita izvi but mugore ra2024 dzaiva pfungwawo dzangu dzekuti tinge tinoimprovawo mavideos edu tiitewo zviri nani zviri kuitawo vamwe zvechimanje manje. Asi dambudziko ratinaro imari, nekuti nguva dzedu zhinji tiri pakutravela tichibatsirana nehama zvakasiyana siyana sekuziva kwenyu kuti panapa ndo calling yedu. So chatisina mavideo camera, chatisina mamicrophone sound kuti inge rinonaka. Muwanewo mavideo akanaka nekuti you deserve the best and especially kuona paSaint TV channel yenyu imimi sevanhu. So ndiri kuuyawo kwamuri kune vanokwanisawo kubatsirana nesu kunge tiri tinotenga makamera kana kuti tengerawo makamera vari kunze uko, vari kuchando, vanokwanisawo kunge vari vanotibatsirawo kutenga makamera. Tinongokumbirawo kuti munge muri munongotibatsirawo kunge tiri tinotengawo makamera emhando yepamusoro kuti munge muri munoonawo mavideos akanaka ane quality pamusoro. Namba ndedzodzi dzatakuisirai apa from Uncle Saint, the only Zim uncle. For now, it's much love.